koreri wakachekwa chese kuye munzemu kudai kubvisa zvese hapana chese chapana wakamira ngeichi chete. Pamuripo here musi wacho? Ndandirwa. Mukatomuonawo murume? Ndakamuona papa. Achitora baba? Mamuripo pambapo? Pakati yakotorwa ndini ndakanga nditori pamba ino. Chii chakaitika chimbotiudza mama? Weduwe, nyaya iri yatinayo nhasi pano inorwadza, inosuvisa, inochemedza. Tiri kubocha kwaMarange mubhuku rinonzi B4 Matongo. Kune chiitiko chinochemedza. Asi ndisati ndakupai nyaya iyi zvizere, nditenderewo ndimbotora kamukana kadiki kekungokupai update pamusoro pamela. Pamela uya wekushayikirwa nemurume wake, kuti mukomana akashayika kwana Mela uya muna November 2025 kureva gore rapera, nanhasi haasati avigwa. Tichakupai nyaya iyi zvizere, tangoti tingokupai update kuti haasati avigwa nekuti vakawanda vedu tiri kubvunza, tiri kuda kuzwisisa kuti nyaya iyi yakazofamba sei. So chiregai tipinde munyaya yezuva ranhasi. Pane murume akatorwa pamusha pake nemunhu waasingazivi kuti ndiani, aibvepi, anonzi ani, anogarepi uye ari kuendepi. Akatorwa nemurume uyo, vakaenda akandowana vanhu vekuziva mberi kwavaienda, vakatanga kunwa doro vachifara. Asi chinonetsa ndechekuti akazongowanikwa akachekwa gurokuro rese pasina, uye mwoyo wakabviswa kureva kuti akange akatofa. So kuti tinzwe zvizere, tabata mai vepamushapa vanova ndiwo mudzimai wemurume akashayika. Right. Ndoda kuziva ndiri kutaura nani? Ndini Agatha Gwariro, mukadzi waGwiso. Agatha Gwarimbo. Gwariro. Ndobve pachitubu, asi ndiri mukadzi waGwiso. Okay. Gwiso uripi? Gwiso wakafa musi wa 27 November 1999. Uri musi weSaturday madhero. Wakarwara here? Haana kurwara ba, ndakasiya ari kumakuseni. Ndobva ndaende kuNhengwe kuona tete airwara. Saka ndakasvika ana achizi baba aende kudoro, auye kutorwa nemurume nebhasikoro rakazi Mauruka, azi hambai tokupe mari yako. Obva aenda. Saka mukurara ngenguva, ndikati handingazivi zvangu zvetime kuti dzadza nguva iyi, asi wanga uchi usiku. Ndobva ndakazwa arume atatu echiuya pamba. Akakati Munenge, naRakima Mhosva, naEdmo Marangi. Akasvika achinditi gogogogogo, sekuru. Ndikati sekuru ako asati adini ba auya. Kwakanaka here nguva ino? Ndikati kwakanaka. Ndauya kuti mwana wangu uri kurwara. Ndikati mwana wako kurwara nati abve kuona manherana apa, warwara nguva iyi. Dai arwara ndiri kugwanzire kukiriniki. Dai wauya naye wataura kuti chii? Mwana uri kurwara mbuya tiperekedzei kukiriniki. Ndikazi mwana wangu warwara, hambai muzvionera. Ndikati bhira kuti kuzvionera unoriziya here iwe? Dai wauya uriwe here iwe? Ndakabuda ndikadaidza Piriti uyo rare nemwana mumba umu. Mai murude kwendepi? Ndikati apeno ndandoyo kutorwa ngaarume atati azai mwana wangu uri kurwara. Wabva tabuda kubva taenda. Takuda kuzosvike kwamagirasi kwacho. Ndopi takasungana neumwe mukadzi warafiro Munenge chivhati. Uvhati pachipamwe. Ndikati yasve. Bomira ibijana. Makasangana nemukadzi wani? Wamunenge ari kutobvawo kubhiriji ikweyo. Wanga kuende pamba pake. Saka chakandishaka kuti akati pachipamwe. Ndikati anhu ari kuti pachipamwe. Zviro izvi zvakanaka here? Vachimhoresana iwo kuti pachipamwe. Kumhoresana awo nemurume kuti pachipamwe. Kwabva ndadzika akazamba, ndikati ita kuchidarike pamba pako zvewo. Mwana wacho uri kurwarira aripi? Kasi hambai mozvionerawo pabhirijipo. Ndikati asi sekuru ako afa kani? Kasi aiwa, haazi kufa ba. Tobva tasungana zvina mwaibvisira. Pachipamwe. Ndikati asi baba Beta afa. Ndikazi endai mozvionerawo pabhiriji. Ndopetakasvika
aone munhu uri pakati perodhi. Cheni Marange achibva atore tochi yake wabva avheneka bha. Hazvikomboreri, wakachekwa chese kuuye munzemu kudai kubvisa zvese hapana chese chapana, wakamira ngeichi chete. Iye murume wenyuwa? Vada kutanga kuchemedzana paya paya. Anoda kuti mafoni kuodzi hapeno zvazvaitaurayi rakaramba. Kuzosvika Saurombi ndiyo akazouya ngo ndinokamaonai kazi tete foni dzaramba. Takutenda temene kumapurisa kotora. Wakubva aenda kumapurisa, wakubva auya nawo mapurisa. Mapurisa wakati wakasvika azotofukidzwe bhurangeti, wakafukura, akapfeke girovhisi rake, akapinze muoko ngapo, muoko akabatiwe, akazi handi zvedu. Wabva afukidza. Ndo pakatore mota yawo, wabva aenda mutaya. Ndo pakazouya nemotika yeMaCIO neyainga nembwa. Asi imbwa hadzina kushanda hadzo. Ndo pakazondoti vanhu vondobvunza achibvunza akamwana wadoro ndiani? Akamwana wadoro ndiani? Kusvika pakazosumuke pakazi ana Murima ndiwo akamwana wadoro, ngekuti pakazi pamari yanga painga nepati. Asi chakatishamisa anhu aitaura, pati yakaita yabwizo chete. Ndiyo akapinzwe muonini mumba mwamari yanga. Hapana umwe waipinda, asi pazi pane pati. Kuzosvika kumanheru ndichiti murume uchauya, hazi kuuya ndipo ipopo. Saka ndofamba kwezvakaita, rakazondoona andofa pabhiriji. Alright. Saka nhasi muri pano pamadzibaba Andrea. Chii chakuisai pano? Ndiyo nyaya yacho ngekuti wakambobuda kuna Risa waMurima wacho. Ikapinde mumwamambo ari Gilbert Chikwadombo wanga ari kutonga. Yobva yashaya basa. Murume wenyu wakambobuda? Wakambobuda ikweyo. Kwaakaurayiwayo? Okay. Saka zvadaro ngekuti kuti ndizive kuti mushonga here, ndakazotoona mwana wangu autobudirwa ndo babaya. Mwana wenyu upi? Uyu. Alright. Akati ndiri kudzoswawo nemushonga. Hapana chendinoita uba ndibatsire iwo. Ndakude kuzorora. Ndakazoe pamadzibaba panapa. Okay. Handizivi kuti nenyaya yekukoti yacho ndinoitaura here. Yakaenda kukoti nyaya iyi? Saka pana anhu akasungwa here? Iwo acho anga akasungwa. Saka pakasungwa anhu aya. Ana pane ana airare muumba yeikweyo yemunun'una wachishawairi apa. Saka musi waurawo murume wangu, ana yaya akazi akanga abude kuende korara zozorareyoba. Ndo pakazi Gilbert wakasvika achiti baba angu auya Murima. Baba angu auya ndokochingamidza baba angu. Saka MaCIO ambotori ana aya akaramba. Aramba kudaro. Ndo pakazozi ndishe chaka. Wanga ndiyo ngamborishe mu village B. Ikazi MaCIO muri kunyore nyaya dzemandiko dzekuzaigwezwa wakati vhare mugano, anovhare mugano ba. Endai mona ndokumperekedza nemimi. Tosvike pachishe paoni ndi pamugano pagwizu akandiwo paizi pavharwa akazonga pasina sanzika zindo zvindati muri kunyore manyepo. Obvati endai mona mwana unozi Bigi mushonga. Ndiye wakauya mutumbi wauya ubve kwaMutare kuti asi wakatararumba madengura echiti kufa kwagwizo ndakakuzwa. Akati wakazwe kuti akati ndanga ndina Gilbert na Royd ari kude kuende korara kumba kuya. Saka wakazwe noise papa ari kuite noise umwe chichema. Kasi pane noise papa ndazwe izwi rababangu. Saka ndiri kuende kodini kochingamidza babangu. Akati aiwa ana tata wadzosera nhasi. Akati aiwa endai mwobvunza. Ndochona Big uya ubva ataura. Wabva atora futi ana yanga adzosaya. Wabva abvunza. Ndo pakatanga kutiko iwe munotisenzesa sei ana adoko muchirambo. Ndo kachamba yaona kochingamidza kwakaita babako. Ndo pakatanga kuzi tati ndochingamidza panapa. Ndo pakatanga kutorwa mafoto. Inyaya yakarashwa ine mafoto. Wabva achingamidza baba waya. Ana yobva atorwa bvaenda nawo kwaMutare. Ana baba acho paakateerwa ikwe akati mwaita mwauya ndo paakasunga. Obva azouyawo ana babaya. Echitore mafoto mwese hauzofotisi posina kushanda. Echitore mafoto asi yakarashwa nyaya yakadaro ine mafoto. Saka murureva kuti vanhu ava hapana akambochazhwa? Hapana. Nyaya yakangotongwa yakangopera. Yakatengwa roya Zengeni. 2005 ndo yarashwa nyaya iyoyi. 2005. Hata zuri maende ndi June rekana kuti 1 July vatisati zipa ndi June. Ndo papo ndo kwezvakatanga ipapo.
wabva yarashwa atengero yarauzengeni ndini ndaingemo inini masei oyo akafurefete nyaya iyi hapana wakwai mukoti. Okay. Ndinda anditorimo inini iwaine rarauzengeni handichaziviwo redu ratanga takapuwa ngehurumende takatanga naye wakanoti nyaya iripo asi yatoshaya basa ngoti haina masai akauya kufurefete nyaya iyoyi akauya kupindawo mukoti umomo ngekuti ndiwo achataura kuti takapikiswa apa ndinhingina saka ndokupera kwayakaita. Alright. Alright, it's fine. Ini ndakapangidzirwa mapikicha 2 rake ranga akarari pabhiriji nepamuvei zvingando zvese zvakandozara nhaidongorera akaunganirwa. Saka imimi muri kuti hamuna kutombobvira maziva kuti akacheka ndiani? Ndakauya kutaurirwa zvobadzo riri murume wafa. Pakaitika nyaya dzese dzimukoti hazvinombosvika kubvira zvabuda kuti nhingi ndiye akacheka. Ndo pakazi zvese mari nyaya taakurasha ngoti akati takatenda ngoti tatadini tarohwa saka hatiziba. Asi alright watenda wanga arohwa wakazopikichisa ndiani? Alright, ayo ndo pandaida kungozwa kuti imimi hamuna kubvira mwabata kuziva kuti kuudzwa kana kubata chokwadi chekuti akanyatsocheka ndiani pavanhu ivava. Hatina ba. Alright. Uye koti haina kuzvibudisa izvozvo? Haina. Alright. Tataurawo zvakare namadzibaba vanova ndivo vabudisa mweya uyu wemufi ava kutaura iye zvino hazvina kutomira mushe. Madzibaba? Baba makani. Ndimune mhuri? Ya, mhuri yakasvika pamba chokwadi. Ngati mhuri chiuya pamba yakangouya hwani chibatsirwa. Kubva tangokurukurawo dzimwe nyaya. Asi takati dai maizombobvira maiuya mese. Timbodaidza nyaya inofanira kuti imbobuda imboonekwa kuti inofamba sei. Tanga tisina kutsanangura zvakawanda. Saka paakauya taitira munamato baba wacho wakaenda kunobuda. Anofunga paya pakazara vanhu. Aenda kunobuda. Wakataura kuti inini ndakaurayiwa ndiana nhingi wakataura mazita 5. Saka madzibaba ndiri kukumbirawo kuti mundibatsire because mhuri yangu iyi yatambura. Mundibatsira kwamuchaita madzibaba. Ini ndichaziva zvandichakubhadhara nyaya yadini yapera musanyanya zvakawanda kune mhuri yangu. Asi ndoda kuti mundibatsire mutipe simba ndirwise nyaya yangu ndione kudini kuzorora. Saka zvakazoendokoitika ndezvekuti wakataura kuti mwoyo wangu uri pashopu paodzi. Saka handina zororo. Ndakudzoswa kuwana wangu. Matambudziko ese arosangana nawana wangu ndiri kudzoswa kuwana wangu. Asi wana wangu nechigumbunawo kuti pari kushaya here anobatana kuti amire andibatsire azive kuti baba edu akafamba sei. Kana pane zvinodiwa kuitwa kumubatsira wabatsira kuti mwana kuti ndidini ndiite simba rekuti ndipedze nyaya yangu ndione kuzorora. Alright. Ndokumbira kuti mashopu ione mazita acho ingoti mushopu musaisa yanyu mazita. Ndoda kubvunza kuna mai kuti vanhu vari kunzi vakanyangarisa baba murume wenyu ava handiti vane ukama here nezita rataurwa reshopu iyi? Handingazviziva. Nekuti iye muchinde nyika uyu wakanga akauye kurende mumunda mwamurima. Alright. Wakatorime mwakarimwa netruck. Murume wangu obva adaidzwa ndanyamurima kuti pane munhu sekuru wangu arime mumunda umu. Uya mundichekerewo maraini kuti vanokandire magwere. Uchibva aende kokandira. Iyo mari iyoyo ndo yakazi hamba itoshikupe mari yako muridziwo mari wauya ndo yakayotorerwe pamba. Alright. Tataura nemwanakomana chigumisirwa chemumba mwababa ava. Imi ndimi munonzi ani? Quiet Gwizo. Muri mwana wa Gwizo vekuurayiwa? Ndiri mwana waJokonia kuurayiwa. Baba wainzi Jokonia. Alright. Imi mune makore mangani izvozvo? 31. Baba wakashaya muine makore mangani? Ndine 4 years. Yo. Muri namba ari mumba? Namba 9. Ndimi chigumisirwa? Tine urombo. Nyaya iyi muri kuiona sei? Zvinoonera ndiri kuita nyaya iyi sekutaura kwairi kuitwa naivo vacho vachitaura nechivimbo chekuti matauriro avari kuita zvinofanira kuita sekudaro. Zvinofanira kufamba semufambiro sekudaro matauriro avari. Okay.
Inga zvakaoma. Ndanzwa kuti vana vangu vari kutambura. Zviri kudini life? Kwenye hungava vasipo wakatomu. Handiti? Alright. Saka makazongokura namai? Mai ndo akandikudza. Okay. Baba, mumba mavo mune vamwe here vakazvarwa navo? Kune hanzvadzi dzavo. Ndo dzasara akumanga ariko akomana anengena akashaika. Shame. Saka pasara hanzvadzi? Pasara hanzvadzi. Dziri kuvarume vadzo? Ingani? 4. Saka vari kuzviziva here zvikuitika izvi? Hapana chatisingatauri kwavari. Alright. Okay. Saka zvoreva kuti toonana Sunday kwaMambo Marange. kwaMambo Marange musi Sunday. Ndokwatichaona chipanga chiparura handiti? Alright, mazvita baba. Tataurawo nemwanasikana wemushakabvu mukuru pane vanga varipo. Imi ndimani zita? Ndini Pretty. Pretty. Makawanikwa? Okay, saka matobva muri kumurume wenyu? Okay. Muri namba hani mumba? Tiri number 4. Number 4. Baba vakashi muchiucherechedza kuti vakashaya mune makore mangani? Ndandine 17 years. Mamusati matowanikwa. Mamuripo pambapo? Pakatouya kutorwa ndini ndakanga nditori pamba ini. Chii chakaitika chimbotiudza mama akuziya chiro kani? Murume wanga ine bhasikoro akatosvika kubva ati baba aripinde kati ari mumba. Kubva nditi adaidzire pandadaiza zvikazi. Okay, mirai. Akati chii? Akati baba aripinde kati ari mumba. Zvikazi adaidze kubva auya zvikazi nhasi hambai kwamatungo ndokupa mari yako. Baba akati nhasi handisina kuenda kwamatungo. Zvikazi samai ndangenda kumhanya kuenda kuona mabwira angu akamera ari kumunda. Kwanga akarima kubva kuta kumunda paakadzoka kubva atangotaura nawo achita kuti hambai kaniwo. Watazi kuenda kwamatungo kupa mari yako iri mari iko ndikazoishandisa zvinhu. Kubva atoenda nababa. Murume wanga ine bhasikoro munomuziya here? Bhasikoro rake rakangonzi Mauruka tisaiziya zita rake nekuti wanga asiri munhu womuno. Wanga asi munhu womuno. Asi makazombomuonazve here kubva chiitiko chichaitika? Hatina kuzombomuona basi. Aigara pamari yanga ndopataidomuziya achibva asi hatinazombomuona. Wanga ari mushandi? Hamene kuti zvazvakambomira sei. Iwe nekufunga wangu pamusoro. Unonga ainge mushandi wamuchinyika. Okay, wanga ari mushandi. Alright, zobva ndiye akagotora baba iye kwautoenda nababa? Sho? Saka muri kuiona sei nyaya? Ine nyaya imaonera ndinozviita. Ndinoti nyaya iyi haisi nyaya kunyepa nekuti Risa waibudirwa wacho ndandakarorwa pamba pamwe naye. Akarorwa nemunin'ina wamurume wangu. Saka madhezi akatanga kutoita zvekubudirwa izvozvo. Inini ndakatanga kutozoti Risa uri kuta kuti ndini jokoniya chichi kubva ndatosvikepo. Ndichisvika apo kudai so akabva aita kuende kuite kufambisa kwekundikwazisa kudai zvekuti ndakatozoti chii munhu uri kuuya kundikwazisa kudai. Ndobva takata kuti saka kuuya kororwa pamwepo kwakuda kuti tichizotoziva kuti anhu akauraya baba ndiani. Okay. Aika. Ndiri kuzwa pari kutaurika nhau yekuti mhuri yangu iri kutambura. Zvakamira sei? Upenyu hwacho hunotonetsa. Misha yacho kundosheka, hapana zvinhu zvimbori normal zvaunoyasa kuti zviri stable pamagariro atinenge tichindoita chiri kumisha kwedu wacho. Zvanga zvindoratidza kuti zvinondonetsa. Saka musi weSunday mune muriko kwaMambo? Alright, zvakanaka. Toonana ikoko. Tataura zvakare nemwanasikana anoteverera mukuru waivepo. Zita? Tracy Gwizu. Muri nambani pakubarwa? Number 5. Baba akashaya mine makore mangani? 15. Okay. Manga muripo here musi wakatorwa baba? Aigare kwambuya. Makazvizwa pamba nenguva yakadini? Musi wacho wakaonekwa ucho ndo musi ndakatozizwa makusena. Ndobva kwaya bamukuru. Ndichotaura ngekuti ndaigara nambuya musha kwamhai. Saka aive kunze soko rerufiki. Kwanga akarorera. Saka ndaigara. Okay. Alright.
Saka imi makawanikwa here? Ehe. Oh. Makagarawo mushe? Handina kugara Rutambura. Murutambura? Zvinomira zvakanaka. Hey, alright. Saka muri kushuvira kudii apa panyaya? Tinoshuvira kuti mheri yababa vedu dai yanyaradzwa. Ari kuchemera tigarewo zvakanaka. Ngekuti zvinorwadza kuti iwo munhu ndiwo wakaurayiwa worasirwa kwanako wobudahe kwanako. Saka anhu iwawo taakuchemera kuti ngari nyaya ipere. Kana hurumende chaiyo ngaitibatsirwe. Kana tashaya mari yekuramba tichiende mberi ndozvatakuchemera. Nyaya yenhingirini yekumapurisa iyi yakamboitwa apiwo here? Kumapurisa? Haina. Haina kumboitwa apiwo? Haina. Haina munhu akanyatsozombomira nezvayo? Hapana. Oh. Takandoti kuraswa kwayakaitwe kukoti isati takazokwanise kuita takandogara zvakanaka. No munhu wofa ongorova here pasina munhu wakasungwa? Hazviiti, takatozvishaya. Alright. Saka Sunday mune muri kwa mambo? Tiri. Alright, tichaona neikoko. Tikazotaura nemwanasikana mudiki pane vanga varipo vacho. Okay, imiwo ndimi ane zita? Ndini Omega. Omega Gwizo. Muri namba ani mumba? Ndiri number 7. Number 7. Muri muhombe kune vababa? Alright. Baba vakashayika muine makore mangani? Ndine 11 years. 11? Ava vati vanga vaine 17. Mukuru pane uyu. Muri mukuru kune mukomana kwete musikana. Kuna ava muri mudiki. Okay. Saka mama ine 11 years. Mama muripo here musi wacho? Ndandiripo. Mukatomuonawo murume? Takamuona papa. Achitora baba? Ndatoripo. Aine bhasikoro rakero? Takatomuka tichitorima nababa ndakatopingamire mombe tisime masunflower. Musi wacho? Musi wacho. Tichitotaurawo senyaya tinhasi handisi kuende kwamatongo batiri torima kudaro so. Tikabvunza ndikati hamusi kuenda ngei? Zvikazi hapana upedzi ndarota dzakashata. Musadaro? Kobva tatozvisunhura mombe dziya kuti tatoende kumba paya paya. Isi tatogara tichitotamba tobva tati pakazotoya mumwe wemasikati. Aisisi obva azotomusadaidza baba kuti munodiwa ngemurume. Kwatotora nokupaenda. Ndi 99? 99. Nanopenda. Inga zvakaoma. Saka imi makawanikwa? Alright. Makagara yenyu mushe? Hatina kana rugare baisi. Chii chiri kushupika? Tikutoshupika, hatina kana rugare baisi. Kuri kunetsa? Upenyu hwacho hunoshupa. Kuti ndo zviri kunetsa izvi? Totondo zvinga zvitoshupa izvozvo. Alright. Musi weSunday mune muriko kwamambo? Alright, saka toonana ikoko. Mai ava vachitsanangura nyaya yavo zvinoratidza kuti vakapindana nemuzvinhu zvakawanda mushure mekufa kwemurume wavo, nekuda kwokuti vanofungidzirwa kunzi ndo vakauraya murume wavo ava vanogara munharaunda imwe chete. Saka zviri kunzi pane imwe nguva vakatombozotema futi mombe dzamai ava. Ngatimbonzwai nyaya iyi yakaitika mushure mekunga baba ava vafa. Mombe dzakatemwa ndakaona ari makuseni. Ndikati mai uya mwene ng'ombe ine chironda. Wabva ndachienda. Ndikati idemo iri. Rikandidaidzwa ani nikisindo madhedhi. Obva yakati handi kuti yakapungwa kana nyangaba yakatemwa ngedemo. Ndikati asi ungateme ng'ombe dzedu ndiye. Ndofunga ngei kwamuri mabadzi. Ndikazi ngei madaro. Ndikati aiwa ndiwanowenge ng'ombe dzani dzangu. Pamwe dzakapinde mugadheni. Zvedu obva taenda pamupurisa weZimbabwe madhumu akazoshaika hake. Obva tatorana naye. Obva tafamba namadzishe obva tasvika papamurima paya paya. Akura changa ari kupi. Anga asipo. Takatangofamba magadheni. Obva ndikati ng'ombe dzakaripinda apa idzi. Ndikasanzuka katemwa apa pandomwe dzakatemerwa akasanzuka kasosa apa. Saka tasvika ikweyo akasvika obva abvunze ana. Ndikazi mugadheni mwakaryiwa riini? Ndikazi makaryiwa zuro. Ndikazi ng'ombe dzakarye mugadheni ngedzani?
ndikazi ngedzekwagwizo ndikazi ino mwana atsasva yekwagwizo dzacho dzakatemwa 1 3 ndikazi hatisiba saka ndatifambe vatasonga ndikamonake pachamuza ndikazi munofambire nyaya yemwombe dzekwambuya gwizo here titori nemupuriso ndikazi ndikazi dzakatemwa ndishingi wakanditi unze katemo kako kakando idzi ndodoti nhandega dzakapinda dzakawanda asi wakati idzekwagwizo ndodoti nhandega kwabva adzitematema ngekatemo kasekuru angu katemo kacho katoriyo kumbai kwabva katorwa nemapurisa katemo saka yazendai moripa ng'ombe idzi haana kuripa saka ndasvika inini ngoti chitupa changu apati endai moripa ndiani mapurisa akati munobhadharwa mishonga yemunonga matenga saka tauya azobhadhara saka ndaenda kumapurisa kuya ndakati sekuti mapurisa azivi kuti ndiri mukadzi wagwizo yaba chitupa changu chinoti bharira ndikati inini hurumende wei ndiri mukadzi wagwizo wakaurawa mwedzi waperawo pamagirasi wei ndikazi nyaya inopera sei muri mari hedhi pakuuraya gwizo ndobe ndakatobatwa ipopo kuti ndonyaya yachipera kwaine kuripa kwachaasi ngombe ndikatengerwa mushonga kehatsvadzi yangu ndikarapise ng'ombe dzi munogare padhuze nepadhuze paforumo kuzi ngei wakasara kutema mombe idzi akapindura kuti hanzi nekuti anotiti ndimakauraya saka anga achiti kutema nekuti muri kuti ndimakauraya baba yangu saka pakaenda nyaya yasekuru kukoti manga musina loyara manga matenga mamune mastate lawyer mari yacho yainga kwei kutambura ana angu ndakakudzanga ungudze makomo yahuni kutengesa kuti aone kuonini nekusura azozopedza ngekushaya aenda aikona ikona zvekutamba asi zvakashaya basa kuti titenge uroya mari hatina inga zvakaoma upenyu mai ndo zvakaite upenyu mwari unozongotipa chete pekubuda napo asi apo ndinotenda hangu ngoti mwari wakandichengetera ana angu ese andori 9 ndo zvimwe zvandachida kutaura kuti tinofanira kutenda mwari nekuti vana venyu vacho vapenyu uye ndiri kuona vatano chaizvo saka tinoda kukudza mwari nazvo ngatichisingopusha nyaya yacho ipere handizvo here ngatichisingopusha nyaya yacho ipere saka munoda kuti manje kuna madzibaba andiriya tadototi ngaramba chitotibatsirawo sekundoumbisana kwaakaita nemufi kuti ndozokuonai dare rangu rapera fufi vatonga takatomirawo kuti izvi afarewo ngekuti anonga atobvisira ana angu mukutambudzika tinozvikudza mazvita tinotenda nenguva yenyu toonana Sunday kudare kwaMambo Marange. All right.